Yebo. Kutenda kukuru kuna adarevese. Ari manero akanaka. Chiri paBook Cafe. Chiri mudare. Remuri. Pachizezuru vanonzi varendo. Tiri kutenda kutsikwa nemurendo kana kuti uyeni akauya anonzi ManLuckerz. Nemaungire enharira tiina nyama zhizha iri mhuri yekwasharumbira shumba nehoreka nechinanga kuma ManLuckerz vakabva mhiri kwemakungwa Sweden ndokwavakabva ikoko. Zvino nhangadara yedu iri kuti tsika nemagariro tinoremekeza kuvana kusvika kuvanhu vakuru nemazera avo, kuti mbira dzairidzirwei, ngoma dzairidzirwei, kudzora ndangariro yetsika nemagariro. Kana usingaziye kwauri kuenda haukwanise kuziya kwauri kubva. Kana usingaziye kwauri kubva haukwanise kuziya kwauri kuenda. Zvino tine misumo yedu yatamutambira nayo, yatambirwa nayo nanyama zhizha wemaungira enharira tiri pano paBook Cafe. Zvikanzi kaasawira ndine musumo wenyu wegate beta kureva kuti doro repasi remazuva manomwe ndo raarida kuturirwa. Ndo zvaitwa kasi chigare, vakuru vaitanga vatoturirana makate, zvikomo zvepedyo zvinotambidzana mute. Iri shumba sharumbira neoreka wemaziwe arigona wapotera nechinanga murambwi iri mhuri yagurindoro tumbare ari harava. Zvino tichitanga masuwo edu tichashedza muchembere wekwaera soko wafanaka muri kumachembere tichedza soko mururu tinokumbirawo kuti muchembere soko wafanaka auye negate rake nemutetenerwa wenzungu igombe remvura. Wafanaka bvudzi jena variganda masungo riri hwedza. Muri yashoshe uyu musumu wapinda uyu ndewe mavhura ngoma iri mvura. Zvanzi kuti vanhu vaite upenyu imvura. Zvino vasoko ava vatigira mukombo wemvura nemutetenerwa wenzungu. Good evening, ladies and gentlemen. This is a procession where Ambuya has
ritual to give unto our in-laws. Aiwa tinotenda. Zvirambe zvakadaro vambire. Kutambira charumbira mukati medare reraera nzou uri yasamanyanga kwabva kwasvika muchena ururu mugezi uyu asvika neyogate zvikanzaiwa ndinobva kwanyakapuno asi ndo musumo wangu uyu wana charumbira ndiye muroora wedare racharumbira mururu nemuridzo ManLuckerz. Oh, we give thanks unto Ambuya and the bride who has brought some water towards the ritual. We welcome you into the family of the Shumbas. Mururu nemridzo. Let's ululate, celebrating the relation that has just been sealed by this procession. Thank you. Zvinaiwa zvikanzika vana vadiki ndo vane makomborero ndo vatungamiri vamangwana tsika nemagariro nechivanhu chedu. Kuri kuuya mwana mudiki achizadzisa hari yacharumbira. Ngauye mukomana uyo ari kurushisa kuna muchembere soko wafanaka uzichena. There goes the young lad who has just brought some water to Ambuya. As a sign of acknowledgement, because the young are the ones who are free from sin. Therefore, they should bless the occasion as a token of appreciation to all those who have gone and those who are to come, as a connection of the younger generation and the older generation. So the procession goes on. Richibva ipapo kuri kuuya zvakare mwana sikana kana mwanarume. Mwana sikana uyu muri yacharumbira iyo riri gate ranasawira vauya mudare kubva mabhazuva madokero chamhembe ndo musumo wenyu uri kusvitswa kuvaera soko mwene wazvo. There goes the daughter. She has also brought some water to mwene wazvo as a token of appreciation. At the same time, the little girl has brought some water to her to seal the relationship between the Charumbiras and the mwene wazvo. The procession goes on. Richibva ipapo riri kusimudzwa mudare pandazoka uyededzana hove dzinofamba nemurongwa kururudzai ava vachena atete amasiranda zvikanzi ndo musumo wavo varidzi vemabuka fe varidzi vedare ndo musumo wavo wokutsika kwavaitwa nemadzisawira ese abva kumabvazuva madokero chamhembe nekumaodzanyemba. Tinozvitenda. There goes the little girl with the pot of water
kwazvo as a token of appreciation between our friends from Sweden in Asia as far as our culture is concerned. Thank you. The procession goes on. Kubva kuvatungamiriri vese vatisika pano, kubva kuNational Arts Council, kubva kuvaridzi vepaBook Cafe, ine madzisahwira ese atinobata nawo mungoma dzepasi. Iri ndobeta renyu rauya nemusikana rekuguma kuti muzive kuti nhasi tine bira nacharumbira abva kumvura. That token is unto the National Arts Council, the Book Cafe, and all the delegates who are gathered here as a token of appreciation for this procession. Zvakadaro kwandatsoka uyendedzana tukumbira kuisa maoko chose urire muridzo nyamashizha charumbira ManLuckerz zvidaiwa. That goes on to everyone in the house. Give thanks and praise unto the Most High, Yamashisha, the Charumbiras, and every other delegate gathered here tonight. Izvi zvaitirwa kuti vakuru vadzidzise vana vazive tsika nemagariro echivanhu chedu chemuZimbabwe, chekuAfrica. This gathering has been done to show the youth and the young our culture and our relations as far as the Stone Age is concerned. Zvakadaro tinoisa maoko kumutupo yose yatitsika pane rinodare nemadzisahwira vese evachena ari mune rinodare. Tinoisa maoko nezuva ranhasi tichipa kutenda kuna charumbira ManLuckerz. Right now we give allegiance to our in-laws who have graced this occasion. We give thanks from the Charumbiras unto our in-laws as allegiance and utmost respect unto you, our in-laws. We thank you. Zvino mizumo yedu yaperera pano. Kune vari kuuya mberi, kuna ana nyanduri, vadetembi vemadetembo vari kuuya pano zvakare. Kune varovi venjari pamwe nengoma dzemangwingwindo vari pano futi zvakare. Riri bira rejena guru zvichitambirana naManLuckerz. Zvirambe zvakadaro, vamwe vari kuuya. And now our procession ends here. We give thanks unto our in-laws and everyone who has witnessed this occasion. At this moment in time, we call upon the next presentation. Sit tight from the top right straight to the last drop. Thank you for gracing the occasion. You're most welcome. Feel at home. Thank you. Tichipa kutenda zvakare
kuvaridzi dare reBookcafe kuti namangwana zvirambe zvakadaro muchitipawo mukana yekusangana nemazisauri edu anenge abva miri tichiwana nzvimbo yakanaka yekutandara navo. Musanete kusvika kuna Musikana ngazvizadziswe kusvika kumhondoro dzenyika. And lastly, we give thanks to our host, the Book Cafe, for hosting us tonight and giving us a chance to explore relations with our friends from abroad. We thank you, the Book Cafe. Enough love. Ngatiushirei maoko kuna Bookcafe. Zvirambe zvakadaro. Tosunungura vaera soko. Tinotenda. Zvino musumo wokutanga. Tinobvisa mumwe chete wekuvhura basa. Unoendeswa kune venational as tinokumbira mupwere mumwe chete anopiwa mukombe wavo wovhura basa. Thank you. We now release Mwenewashu, and the first goes to National Arts Council. Next one. Topira musumo mumwe chete uchatenderera nemwana mumukombe. Kune vanoda kunwa chite vachinzwawo ingindira rebeta repasi remazuva manomwe vanokwanisa kunge vachiravirawo. Kuchauya musumo nemukombe uchitenderera kwamuri mose. And to the house, there goes the African brew. For everyone in the house who would want to taste the African brew, it's open for everyone in the house. We thank you.
tatsikwa nemukuru akabva pasi pemvura. Asi tizvokwadi makaranga muriku sitambirana mukati medare nanasawira. Vana nyanduri varovi vengoma hana gwenyamvira pamwe chete nengoma dzemangwingwindo nengororombe nemhande. Matsikwa nemukuru charumbira shumba nemhazi nechinanga ari gona wapotera. Pamusoroi erinode tembo remzuva ranhasi iro rinonzi African genetics. Apo tinotaura kubatana nekuzivana pamwe chete kwedu vanhu vatema. DNA hatina asi tinozivana nemutupo. Ndiyo mitupo yedu iyi. Ndiho ukama hwedu uhu. Ini dini iwe ziwe. Ini ziwe iwe dini. Ndiho ukama hwedu uhu. Ndiyo mitupo yedu iyi. Bisi yakamedza shumba ndokuzara shumba inova shumba bisi iye. Ko iwe ubori aniko iwe. Ko iwe ubori aniko iwe. Nyat ndokumedza imwe nyat ndokuzara nyat. Nyati nyati iyi. Ko iwe ubori aniko iwe. Ko iwe ubori aniko iwe. Shumba bisi iye ndokumedza nyati nyati iye. Ndokuzara nyati bisi shumba iye inova ini. Ko iwe ubori aniko iwe. Ko iwe ubori aniko iwe. Dini chete ini muzukuru wa mambo mutasa sawaita manjenjenje. Ganda la vasikana ini zuva rabuda ini. Ko iwe ubori aniko iwe. Ko iwe ubori aniko iwe. Dini chete ini muzukuru wa nyati Zimbabwe. Mupaza mudhuri muvaka masvingo muradzikwi nedengwe remupunga. Ko iwe
ubori aniko iwe. Oiwe, ubori aniko iwe. Tiho, kama wedu uho. Tio, mitupo yedu i. Oiwe, ubori aniko iwe. Oiwe, ubori aniko iwe. Aina masisi. Koiwe, ubori aniko iwe. Koiwe, ubori aniko iwe. Ai shumba. Koiwe, ubori aniko iwe. Koiwe, ubori aniko iwe. Nai bof. Koiwe, ubori aniko iwe. Koiwe, ubori aniko iwe. Naiwe kushungo. Koiwe, ubori aniko iwe. Koiwe, ubori aniko iwe. Tiho, ukama wedu uhu. Tio, itupo yedu. My name is publisher TP Chikepe. I'm also known as Machikepe the poet. I'm a publisher, I'm a poet, I'm a writer, and I'm also a bookseller. I've known ManLuckerz from Facebook, from his Facebook account, from Twitter and YouTube. He's got a lot of videos that he was posting on YouTube. So I was just flipping through YouTube, then I managed to just start familiarizing with his music until last year. I think it was sometime in October or November. That's when I met ManLuckerz when he came here to Zimbabwe Book Cafe. He wanted to sell his CDs. So by virtue of me being the bookseller at Book Cafe, then I just started talking to him. Yeah, that's how we met and that's how we started exchanging ideas. It's just when we talked last year with ManLuckerz, he had brilliant ideas about his vision for Zimbabwe, for Zimbabwean artists or Zimbabwean culture. So I just like these ideas, and I told him, you know, man, it's very possible. We can push this and we can try to do something. So I've been working for this project since last year. So I've been talking and finally until we managed to get a venue. I coordinated everything, the venue, the artists, and just everything. So I was just updating him how far we have gone with everything. Because of his brilliant ideas and because of my understanding of his ideas, so that we started working on this ZIMFEBI. This is something which is very interesting for today or for this festival. It's okay for it since it's one of the new shows that will be happening. So the future
I think it's very bright. The main idea of the festival is to promote cultural diversity through music, poetry, and dance. So we've seen that is what was happening like the whole of tonight with ManLuckerz, Maungire Narira, Mbia Jesina Madinga, and Tetenya Razo. Yeah, so I think the future is very good because I'm seeing most of the Zimbabwean artists going to Sweden and showing our culture, exhibiting and publishing our culture in Sweden. And I'm also seeing many Swedish guys coming here as well, sharing with us their culture and sharing with us the joy of their music, dance and poetry. Yeah, so it's just breaking barriers, going national and going international. There is more. They always say less is more, but there's more to more. So I think there is more to more in terms of the music industry in Zimbabwe, especially cultural music. But it seems like now it's dominated with mbira and a bit of marimba. But you see there is more to cultural music, and there are so many people out there that have not yet been published. And by virtue of him being based in Sweden, I think he has got an upper end of even promoting those that are still in the grassroots. Yeah. So I just say like you're doing a very good job introducing us to new culture, introducing us to new lands, and also bringing back here a fusion of our music, but appreciated internationally, and also bringing it back to us. So I just say, my brother, push, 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 push. Push, push, yes, until you hit the hammer. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to ZIMFEB, Zimbabwe Music Festival, Bira. We are gathered here today to celebrate the launch of ZIMFEB Zimbabwe and the launch of ManLuckerz' fourth album called Gutu My Roots. For those who don't know, ZIMFEB is an annual event which is there to commemorate cultural diversity through music, poetry, and dance. It happens both in Sweden and Zimbabwe, and it's yet to grow beyond the boundaries. Thank you, and I hope you enjoy. Good evening once again, ladies and gentlemen. We're gathered here tonight to introduce the ZIMFEB, Zimbabwe Music Festival Bira. Takaungana pano kuti tiparure chirongwa ichi chinonzi Zimbabwe Music Festival Bira, chichitarisa kuparurwa kwealbum idzva yaManLuckerz vari kubva kuSweden inonzi Gutu kwavakabva. ZIMFEB is a festival that has been going on in Sweden. ZIMFEB ibira rarichiitwa kuSweden kwenguva yakati iye zvino toda kuti tiparure kunoku kuZimbabwe. Saka iye zvino tichamirira ManLuckerz kuti vatipe umbo hwekuti ZIMFEB chii. Tinotenda. We are welcoming ManLuckerz on stage to introduce the ZIMFEB. Thank you. So chingamidza ManLuckerz. Yeah. Good evening, everybody. My name is ManLuckerz Lakson Chikutu or Makandire. I will start with the introduction. Our distinguished guests, the director of National Arts Council, I'm sorry, she just left now. She was heading somewhere, I don't know. And His Excellency, also the Swedish ambassador, he just left also. Maybe he will come back later. Ladies and gentlemen, it is a great pleasure for me to welcome you all to the Zimbabwean Music Festival Bira, ZIMFEB, August 2013.
We would like everybody to feel at home. ZIMFEBI. ZIMFEBI, a brand of ManLuckerz MAKANDIRE MUZANI music, or ManLuckerz and the Zim traditional unity, was found in 2007. ZIMFEBI is an event meant to celebrate and promote Zimbabwean music culture. The objective of starting ZIMFEBI is to get Zimbabweans, friends, and interested members of the community in Sweden, Zimbabwe, together at a positive and happy event once or twice or 3 times, 4 times, 5 times a year to celebrate and share aspects of our Zimbabwean culture and promote awareness of music from Zimbabwe, Sweden, and all other nationalities. ZIMFEBI wants to use music and culture to strengthen relations and build bridges between Zimbabweans and Swedes and other nationalities. What are the future projections of ZIMFEBI? First of all, we are aiming that ZIMFEBI will be a self-sustaining event financially and in all other respects. All those who are willing to participate and contribute to the growth of this initiative are most welcome. We project that it will be an annual summer event where Zimbabweans, friends will meet on a weekend. Among our aspirations is to sponsor dancers and artists to come and perform at this event annually. We will also plan to hold various activities such as traditional music workshops and hold open-air exhibitions of traditional arts and crafts. We would like to express our gratitude to honorable members for your support and guidance towards this historic occasion. Launch ZIMFEBI 2013. I'm sorry, I wanted to twist it into Swedish. I would also like to thank everybody for attending and support this event. And don't forget, everyone's culture is important in its own right, and knowledge and respect of it provides a sound basis for understanding, mutual respect, and enjoyable. On behalf of ZIMFEBI, I say thank you. Makadi ziwengu nchaimba panapo inoitwa vadzimu.
nazvose vanotitungamira ndiyo nyadenga nazvose vanotitungamira ndiyo nyadenga nazvose vanotitungamira mudzimu ndiwo nyadenga unotitungamira pakufamba munyamwe padhodzi chaipo unotidzivirira mamhepo ese mudzimu ndiye nyadenga anotitungamirira nazvose vanotitungamira ndiye nyadenga nazvose vanotitungamira ndiye nyadenga nazvose vanotitungamira nazvose vanotitungamira ndiye nyadenga nazvose vanotitungamira ndiye nyadenga nazvose vanotitungamira vanotitungamira ndiye nyadenga nazvose vanotitungamira ndiye nyadenga nazvose vanotitungamira Jehova Debe, Mwokozi wangu. wangu tima yenyu nemudonzo wenyu zvinondinyaradza Jehova ndimi mufudzi wangu tima yenyu nemudonzo wenyu zvinondinyaradza
wenyu zvino ndinyaradza. Kuchema kukauya pane zvakaipa ipa. Nzvimbo yenyu nemunondo wenyu zvino ndinyaradza. Kuchema kukauya pane zvakaipa ipa. Nzvimbo yenyu nemunondo wenyu zvino ndinyaradza. Aibo, hey, nayo tika, oza, oza. Para kukauya pane zvakaipa ipa. Nzvimbo yenyu nemunondo wenyu zvino ndinyaradza. Kuti para kukauya pane zvakaipa ipa. Nzvimbo yenyu nemunondo wenyu zvino ndinyaradza. Kupara kukauya pane zvakaipa ipa. Nzvimbo yenyu nemunondo wenyu zvino ndinyaradza. Tatenda. Hello, hello. Sangoma.
Zemsango. Zira Zemsango. Zira. Zemsango, Zira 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 Zemsango. chaka tumrangura jiwanebwa chaka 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 chaka mangwana ndono batandoroyo chaka chaka tumrangura jiwanebwa chaka chaka mangwana ndono batandoroyo chaka chaka tumrangura jiwanebwa chaka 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 tumrangura jiwanebwa chaka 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 chaka
Square ngoma. Sugone ndakarombora kuna sabeza kati vatorwa pinda chiri chemunzwa wemugota. Finally. Sekuruzizi. Soko mukanya. Kabiri gamsanje. Shirevane mawere. Musa, tene sanwa.
che tie mawe ne mcheko kasuka beta nenguva isipi isira kachevetsera kwandiri richiti nerino chicheketewe chisungurua satsara muno chema iri chisungurua satsara muno chema iri chisungurua nyama ya muno suwai chisungurua nyama ya muno suwai chisungurua magona magamajaya chisungurua magona magamajaya chisungurua maria muno disai tia para choco tia cheka ukamawe chisungurua maria muno disai tia para choco tia cheka ukamawe ye ye ya werere ye ai wai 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 zimuguru chireketia ai wai ya werere ye ai wai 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 ai wai ya werere ye ai wai wai mwana wakundera zimuguru muregere mwana wakundera zimuguru muregere unandera shekete
Kapa Simuli Mambo Mashawa Obida Makom Thank you. Yebo, kama kari kuwekana baba namba refu rikutsikizwa rimugate. Kana richinzi rimugate kura kuti ririkubikwa nenyamashizha 2013. Namba refu richinzi bvunza mutupo mukomana, bvunza mutupo musikana. Makuna mvura aishanaya, makuna wauraya zinza, saka bvunza mutupo.
usati watambarara. Tanga wabvunza mutumbo musikana usati watambarara.
zvantendereza zvantendereza musoro amai zvantendereza zvantendereza musoro izvo zvantendereza zvantendereza musoro amai zvantendereza zvantendereza musoro mukoma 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 zvantendereza zvantendereza musoro amai zvantendereza zvantendereza saka righteousness. Holy man Selassie Aisha. Rastafari. Dem Selassie first. Inini zita rangu ndoitwa Wilfred tichaona maAfrica nyama svisva. Chikwata changu chinonzi maungira enharira. ManLuckerz kuvaziva kwandakavaita indovati shumba. Asi kuya kwavaita vaingouya pana pandairidzawo nguva yandairidza pano paBook Cafe. Vaingouya vachingoona vasati vaita ZIMFEBI yavainayo yezvinezvi. Saka kuya kwavakaita kubva kuSweden svondo rapfuura ndopavakauya vachiti ivo nyama zvotoda kuti tishande pamwe chete nokuti ivo kwavari kuSweden vari muarts asi vachiita Zimbabwean music, cultural music yeZimbabwe. Saka vakati nyama munenge muri pamudzi wechivanhu chedu chemuno musambo, saka tishandei pamwe chete. Ndikaona gwara ravo rakandijekerawo kwandiri, ndikati aiwa shumba hapana chinonetsa, ManLuckerz tinoshanda tese. Pari zvino ndongo yatatangisa kushanda ndongo ipo pano musuno ndo watatanga kutoshanda tese nhasi. Ndinoona tichishanda tese nekuti ivo pachava vane shungu yekutoti maartist ari muno vazhinji vedu vari kukura vese vechidiki, zvikuru sei vechidiki vari kumhanyira kumusambo vanoti uyu wakauya uyu hip hop chichi zvokuti vanyatsobata deze sezvariri chaizvo zvinotitorei nguva kwavari. Vanoona sezvinovatorera nguva, vanoda zvinhu zvepadhuze padhuze. Saka ivo vari kukurudzira kuti aiwa musambo wedu unotodiwa zvakanyanyisa kumhiri kuzvokutoti musambo iwe wakatokosha zvisingaiti. Saka ngatishandei pamwe chete tiedze kuti musambo wedu uzikanwe kunze nemuno zvakare, tichikurudzira vechidiki nekuti donzvo redu ranga rekuenda muzvikoro tichivadzidzisa kuridzwa kunoitwa mbira, madhansi emhande kana ungava muchongo zvichidaro kuti vakure vakagokuchira zvese zvakakwana. Kuna shumba ManLuckerz ini ndinotenda zvikurusa kuti rambai makadaro. Zvinonzi mutandi webupa haanete. Kana watofunga zvokutoita zvinhu chitotongozviita, chirega kufungidzira kuti ndichazo itongoti ndakutodya imbwa ichitobva watodya riri gono racho chairo chairo.
baba kanichenjera ngozi mugwasha chenjerai vana baba kanichenjerai ngozi yemugwasha inosiya mushoparara kane angove matongo ngozi yemugwasha inosiya mushoparara kane angove matongo yezvokwa mutoko vakomana kani angove matongo tinange guruve tapinda mudande yezvokwa mutoko vakomana kani angove matongo tinange murewa tapinda rusape nezvekuchipinge vakomana kane hangove matongo tinange murewa tapinda rusape nezvekuchipinge vakomana kane hangove matongo machihota yezvokwaseke vakomana kana ngove matongo tinange muhwedza yezvomachihota amene kwaseke vakomana kana ngove matongo tinange mondoro tapinda mazvimba yezvokumakonde vakomana kane angove matongo tinange mondoro tapinda mazvimba yezvokumakonde vakomana kane angove matongo tinange murukwe tapinda karoi topinda chinhoi vakomana kane angove matongo tinange hurukwe tapinda chinhoi nezvokukaroi vakomana kane angove matongo
uyera yezvokumasvingo vakomana ngove matongo tinange muchivhu ndapinda uyera yezvokumasvingo vakomana kane angove matongo Diloni Muchaka. Nobody to group remaungira enarira. Tina Yamashish. Museum ManLuckerz kwanza kutataka museum vama mabhuku muzvinyorwa ngudza kumona mumitambo vama TV ngunzwa uri mukuru wake nevamwe vakasiyana siyana vanoita zvemanzi. Ndikati pakuridza musambo wake
takaufarira burikidza unenge une chimurenga uchiredza kutaridza tsika nemagariro kwatiri kubva nekwatiri kuenda kuti burikidza kuti vadiki vanenge zino vachiuya vanenge vachiziva kuti tsika dzedu magariro edu nechivanhu chedu vanhu vachiziva kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Ini kuna ManLuckerz ndinokumbira kuti saartist ngaedze kuburikidza kuramba musambo wakagare simba nepaari napo ipapo kuitira kuti musambo wemanzi tese irambe ichisumukirawo makunyambira mamwe akavanzika vanenge vachinge vane dzimbo dzavanenge vachiimbawo dziri dzinozosatsika dzedu magariro kusumudzira kubva kuvana vadiki nevakuru sezvandambenge ndareva asi kwavari ngavatirambe vakatitsikira nepavari napo ipapo pawanikowo mumastudio anongowanikwa achinge achirekodha dziri mbira chete inonzi studio yembira chete inobatwa iri bandiko rembira chete wese anoda kurekodha mbira chete anoenda kustudio yakati toziva kuti tinenge tine studio yedu kuti tikwanise kuvhurawo macultural center kuvhurwawo kuti tinenge tichiziva kuti varendo vedu anenge vauya angava matorist tinochiwana nzvimbo dzekuvasvitsa chivaudza tsika nemagariro kwatiri kuenda nekwatiri kubva. Yebo kambo kari kuya kanonzi Sara Mugomo wawega wega ndo mawangira acho inalira Kuma Manex vari kudzoka mai manje vari kudzoka mudariro tine minhasi vadare vose kubva kumutupo yakasiyana siyana ana achiyera musimu inize shumba charumbira sinyoro masiziva ziva guru soko akonaka mwene wazo Moja makati seguru Iwe Sara mkomo wa weka weka Dije chuko moja makati ambu ya oye Iwe Sara mkomo wa weka weka Nilo maringo we kushuko oye Iwe Sara mkomo wa weka weka Omorendire nine manyinya Iwe Sara mkomo wa weka weka Nilo linga guru bizi oye Iwe Sara mkomo wa weka weka Nilo mapunga usewa guru oye Iwe Sara mkomo wa weka weka Nilo komoresho mwa guru oye Iwe Sara mkomo wa weka weka Mapindi manise shikabangamba Iwe Sara mkomo wa weka weka Nilo mishaka wakasuka veta wa guru oye Iwe Sara mkomo wa weka weka Nilo komakurira wa guru oye Gita
Saram como weka weka. Mapuga usairo iro. Saram como weka weka. Chibomo jamagati iro. Saram como weka weka. Como rebire rine manyinya. Saram como weka weka. Como rechombo iro iro. Saram como weka weka. Marigo iro iro. Saram como weka weka. Chikabagaba iro iro. Saram como weka weka. Mapuga usairo iro.
chiera we simuka utambe na chiera we kutambura kwedu timi muno kusiwa wani shoti no chema timi muno sisiwa wani Thank you. Thank you. Waliman Selassie. Rastafari. Ebola Selassie.